Let me finish detailed prayer. I want to repeat this statement. Lord, I know Virala Ngochan was right man. Adam Sodom. Anachale Pacharugita. But Ngochan Wakamita. Yana Kuita. Wakamita Papi. Panamaka Wanakurorwa. Wanorwa say Varume Momochura Varume. Saga attack Savanakur Wandian. Di Baba, Chikonzoroche, Bagano Garosingaro Walkers. Saga Buta is shining and a go to your room. What do you want, Masu, get a beauty? Woundings well. Manza ito so kuchichiwa wanu baba. Kunzaga ke manza iruka. Yo wenda ni mandara iko. But the message for today. Pray for God to give you this understanding. Are you in the right place? And is only by pressure. But I want to talk about Zimbabwe and Budirira. Or better one, you're going to talk about Kuno Budirira. You need that revelation concerning your destiny. It was a problem in society. Nekuda kuti chakabata paari zvanzi vaita kumusunga but aidambura kuda kuti angane too much power, but power iroro harina kushanda for the positive, rairwisa upenyu hwake. So vanhu vemocommunity ndobva vafunga kuti mubvisei mudzingirei kumakuwa. So kumakuwa kune saying iriko, kune mutauro uriko unonzi rest in peace. Every tombstone yakarohwa RIP. Iye haana kuenda as a dead man, aenda semuno mupenyu arikufanira kunooperator as a dead man. Environment yaendeswa haigare vapenyu, inogara zvakafa. Iye mupenyu but adyara muenvironment yakafa. So nchada ndiverenge bhuku raJohn chapter 5 pamusoro pechinhu chinonzi environment kana kuti nzvimbo. Environment kana kuti nzvimbo. Jesu akaenda kunzvimbo inonzi Bethsaida. Baba rinoti asvika ikoko kune murume waakaona. Murume uyu aiva nedambudziko reurwere. Jesu ndokubva amubvunza mubvunzo wadandiparidze nezvawo izvezvi. Jesu akabvunza achiti, do you want to be healed? Unoda here kupora? John chapter 5 verse 6. When Jesus saw him, he knew that he had been there for a long time. He said to him, do you want to be healed? The sick man answered, I have no man to put me in the pool when the water is troubled. While I'm going step down, somebody goes before me. Mubvunzo wabvunzwa mubvunzo uri simple. Unoda here kupora? Aifanira kuti hongu ndinoda. But ane kutenderera kwaaita nekutsanangura kwaaita kusisaburitse pachena kuti achiri kuda here. Nokuti ari kuti pano Ishe mvura ikabvongodzwa ndinotangirwa. Mubvunzo wati unoda here kupora, kwete kuti uri kutangirwa here tikubatsire kazvii nezvii. Answer yake to me yani challenge to preach this message this evening. Aifanirwa kungoti hongu ndinoda. Kochambopa Jesu kubvunza kuti unoda kupora here chii? Iye akauya paBetsaida panopora vamwe, chakaita kuti auye ipapo aiziva kuti mvura ikabvongodzwa umwe anopora, but ari muenvironment yakanaka kudaro iri kupora vamwe. The question remains, unoda here kupora? Rekani kuratidza kuti sei Jesu wakabvunza mubvunzo uyu. Ukareverenga rinoti nzvimbo yeBetsaida yanga yakazara varwere, iye murume uyu ari pakati pavo. Saka Jesu chamupa kubvunza ari kutsaya kusecha kuti environment yako, mafriends ako, mawakagara nawo havana kucontributa here padecision yako. Nokuti kana uchida kupora wafanira kuti hongu chinoita kuti utsanangure inyaya yekuti environment yauri ine mutauro urimo wapedzisira wa mutauro wako. I'll give you this understanding. Une zvimwe zvaunotaura nezvaunofungidzira pamusoro peupenyu hwako, kwete kuti ndo zvaunoda. Wagara muenvironment ine mutauro iwoyo, yakatenda izvozvo, ine vanhu vanofarira izvozvo to an extent yekuti hauzvide, but zvadyarika mauri ndo zvawaakumanifesta, zvakuita override what you really want. So long life, statement yakataurwa nemunhu anga adhiniwa neupenyu
asade breakthrough or anything else. Anongoti chikuru kurarama. Iwa udi chikuru kurarama unodakara ramiro kakanaka. But chakakupa kutaura ikoko is society. It's not you. Jimwe vanochengeta huku pamusha. Vanogona kunotora mazai ehanga musango voisa pamusha. Chaita kuti hanga yepamusha iregere kutiza isina kusungirirwa tambo. Isina kutsimwa mafeathers iregere kusuduruka. Inyaya environment yayararama kubva iri nhiyo jika yahanga hombe. Hanga yepamusha haibviswe manhenga. Hanga yepamusha haisungirirwe tambo. Aina kwainoenda. Iyo iri hanga. Hanga ine advantage yekubhururuka 1 kilometer 2 kilometers. But ikarerwa mudanga mune huku inobhururuka 3 meters. Chabvisa mameters ichi. Iyo iri hanga. Rakatorwa riri zai. A transfer from the place of origin. Kuenda mu place inonzi danga. Ndokurarirwa nekuvhumba mirwa wrong doctrine. Kudziiswa nepfungwa isiyo. Ndobva hanga yachechenywa. Yoramba iri hanga. But hakuna kuchaendwa. Why? Yachechenywa nehuku. Ikadzidza ikafunda maitiro ehuku. Iyo iri hanga. Information can make a man. Or can ruin a man. Wakataura kuti hauna kwaunoenda because wakazodai wakadai ukangovatenda zvavakataura hauchatomboda muroyi. Sure hauna kwaunoenda. Number one supporter afana kusupporta life yako, it's you yourself. Yes. Environment inotaura. Nzvimbo yaunogara inogona kukumake even usingade Lot. I'll give you an example. Murume anonzi Lot haana kuita ungochani but akagara muSodom. Sure haana kubvira aita ungochani but ane ma-effects eungochani. Number one, vana vake havana kuroorwa, dzaiva mhandara. Pakauya vatumwa vachida kubatwa nevanhu vomuSodom, akati varume ndogona kukupai vana vangu vamhandara kuti one mhandara dzisiri kurooreka sei vakomana vasiri kutora wakararama muenvironment yengochani. Saka Lot haasi ngochani but ungochani runoaffecta life yake. Environment. Saka Lot kana ndikagara ikoko I mind my own business. Truly, you can be there, you mind your own business, but the effects of the place will attack you. Vanasikana vaLot vatadzisa kuroorwa nekuda kwedecision yababa yekuti ini kana gara imomo handite zveimomo. Hauite zveimomo but zvaimomo zvinoita iwewe. Haina handite zvepolitics, politics dzinotoitawo iwewe. Ma-effects ese politics ari kuaffecta. Wakati handite izvozvo ndakatozviramira upenyu hwangu handite zvepolitics. Hauite zvepolitics but politics dziri kukuita. Ndatopedza hatiri kutendera kwakawanda. So Lot haasi ngochani, hadi ungochani. Nyangwe akanogara kuSodom haite sina basa but vana vake havana kuroorwa. Kwete nekuti vanga vasiri mhandara dzaitova mhandara. Akatotaura musoro wayevatumwa kuti idzi mhandara vana vangu ndoona kukupai. Zvana varume hatidi tuda uri mapinda mbomo. Saka Lot watadzisa vana kuroorwa nekuda kweenvironment wawakafunga kunogara. Mweya waungochani mweya usina production. Murume nemurume havaite productive. Saka Lot paakabuda muSodom achitiza akaluza property. Chimwe chekupedzisira ndokubva aluza madhamu. Ndati kumberi hakuna production. Ungochani haana kuita but wakamuita. Environment. I was teaching this on the radio to Nas Hussein Capital. Then let me tell somebody. Every Monday I'm on radio 8:30 to 9 p.m. to Capital Radio, the Patsana Tinashe. So I later my motivational sessions. So I was talking about Lot. Lot anakuviraita ungochani, but ungochani wakaita Lot. Nakuti ungochani is spirit ye share production. Saka Lot ane vanasikana mhandara vaakataura pawe vatumwa kuti musabate vatumwa, torai vana vangu. Vakati titi vana vako toda varume ava. Akatarisa vana vake kuroorwa. Zvimwe zvinhu zvaunoti hauna basa nazvo, right, hauna basa nazvo, but izvo zvine basa newe. Zvinokuaffecta. Environment ine nyaya. Chero kwawagara ukasiyana nezveikoko, zveikoko hazvisiyane newe.
ina handisi tsotsi kana ndikagara kumbari kumaJubilee kwacho handina munhu andotsotsa. I mind my own business, I do my own life. Hausi tsotsi. But pauchada kuitwa interview kune imwe nzvimbo wakabvunza address unofira matsotsi. Uri kundinzwa unozviziva izvi. Iwe hausi tsotsi enda hombe unotoita zvechechi uri kumaJubilee. But pavanongobvunza benzi enda kumataredzi mhosva yabvunzwa wanopiwa bheu wonzi unogara kupi ukangoti Epworth vakutoti address dzacho dzinonetsa. But uri honest iwewe. Unonyimira bheu nzvimbo iwe uri munhu ari right. Munzvimbo imo mandinabasa nazvo, I mind my own business. Environment can affect you. Lot haana kubvira aita ngochani, but ngochani hwakaita Lot. Vanasikana havana kuroorwa vakabuda vari mhandara. Unotarisa vana kubudirira nenzvimbo yawagara kwete nekuti hausi right. Uri right. Ariganipatsindire zvakanaka. Baba decision yekusuduruka dzimwe nzvimbo ka inotoda boldness. Ndokwedu tikaita sei ndokumarani pedu handibveko ndokwedu chinopa vamwe kubva apo. Mwari vakati kuna Abraham, ibva kwauri Genesis 12 uende kunzvimbo yandichakuratidza and I will make you great. Mwari wamasimba ose ane simba anyway any place, but anopa un instruction yekuti ibva ikoko, so I will make you great. Ko baba greatness maitadza here ndiri ikoko. God can do it, but the environment can undo you what God has done in you. Chirungu andaupasa ndachigona muchera. Nzvimbo yawaenda hausi kuita zveko, but zveko zvinoita zvako. Tapasa nepolitics, hata zvepolitics zvinokuita zvechechi hauite zvepolitics, but politics inoita nezvako. Zvimwe zviri kuitika maeffects epolitics hauna basa nawo, but they can still affect you. People of God, hear me very well. Legion nzvimbo yaakaendeswa inzvimbo ine matitles akanyorwa RIP, rest in peace. But chaakagona, he did not rest, he was crying. Akabhita masystems environment. Kumakuva kunoti zorora murugare. Legion pakaitwa kumakuva haana kuzorora, akaramba achishedzera ariko. Akaita noise. Akaramba kucontrol environment ine nyaya dzayo. Haanga yachengetwa mudanga rehuku, haisungirirwe tambo, haibviswe manhenga, hakuna kunoendwa. The environment affects the potential. Asana bona hanga ine tambo kana yakatsimwa manhenga inenge ichingobva kachaone huku idzodzo. Ko ndokwaakareerwa, ndokwaakurira, ndozveko tikabhururuka ma 3 meters, but vamwe vangu vane potential ye 3 kilometers. So Jesu akasvika paBethsaida ndokubvunza mumwe mudhara, unoda here kupora? Ndakati that question is not valid until one revelation. Because kana auya pari kupora vamwe anotoda. Ukangoona munhu pachipatara anoda kupora, there is no need to ask a question. But say Jesu abvunza unoda here kupora, he was surrounded by sick people who were also tired neurwere hwavo, and vasina kupora vagara kwenguva refu. Saka vanogona kudevelopa imwe mindset yakuti chikuru kurarama. Iwo uchada zvakawanda, chikuru kufema. Kafemero hasina basa nako, kufemereka kwa. Chikuru kudya, chadyiwa chacho hasina basa nacho. I always tell people, rimwe dhemba uchienda kuchipatara upiwe mushonga, unoudzwa chimwe chikafu chekudya. Dai watry ma apples nema carrots. Haisi medication, uri kuluza zvimwe zvinhu zvekudya. Nhamo yatiinayo ndeyekuti when you are surrounded, ndakura kumazuva ekumaini kuJumbo. Pamaini munhu wataiyemura ndidriver webhazi mundarainza James. Baba retu ndikamhanyiswa bhazi wako ndikakura komana ndikaita chitambi ndatoa James. James inoona kuti vanhu. Wanzi noti iri graft kai wapinda. James. Wazobva muenvironment yekuJumbo kumaini wauya kutown uzoti James hapana iri. Ndato nenge muroyi anoroya munhu ari chigayo kumusha. Ukasvika kuno kwazwa kuti vamwe vatone econet, unoza ndotambisa mushonga. Vamwe nokuroyo kumusha havana dhiri. Urerwa tea. Panoniwa anzi ngaro uri pambepa panoniwa tea.
Kweli pane rudo, pane tii. Yatomarriage mutimo. Aiwa kudhara iko. Mwari achitaura naAbhurahama, vanoti buda mutende nditaure newe. Mwari Abhurahama haanzwi here kana ari mutende, anonzwa. But Mwari vanoda kuti tiyanonzi exposure. Abuda panze, anotarisa mudenga, akaona nyeredzi. Saka Mwari vari kutaura naye achiona the outside asiri inside. Sometimes your mind is a tent. You need exposure to know and understand certain things in life. Zvimwe zvinhu zvatinokoshesa nekutya nekuremekedza haisi nyaya. But inyaya kuti environment yedu manje ku-RIP, rest in peace, kunogara region ndo mutemo weko. Kumakuwa kunonzi rest in peace. Saka region akaendeswa kumakuwa. But one thing I like about him, he did not rest. He was shouting. You must make a difference. No matter what mu environment yakadi, iti Mwari ndiwanire nyasha. But kune nzvimbo dzinofanirwa kubviwa. Zvinorema zvakaoma kuti break from that system. But I assure you, you need to break out. Because even ndiri kunoko, but handina basa nezvekuno. Hauna basa nezveko, hauite zveko, but zveko zvinoita nezvako. Ndakuudza kuti ukaenda kuMataredzi Mosho, ukatotaura kuti ndiri munhu atitrustworthy, ndikukumbira ubheo, Manchester anokubvunza address, kwete character. Uda bheo unogara kupi ukangoti Epwell. Kana pipi anokuudza taura kune maadress nemastreet anobatika munhu, ukati Epwell watoenda, wandozoti watoenda. So zvokuti uri munhu atitrustworthy, environment pane painokushanda. Hauna basa nayo, but inokushanda. Hama dzangu, Lot anobvira aita ngochani, but ungochani wakaita Lot. I'll repeat this. Ane vanasikana mhandara dzisina kuroorwa, pakauya vatumwa vakati rorai vana vangu, torai murare navo. Varume vakati hatidi. Saka takatarisa vanasikana vaLoti kuroorwa. Environment vari mhandara. Baba vakatarisa vana kuroorwa. Ukasaita ungochani, ungochani unoita iwewe ukanochigara ikoko. Why? Because spirit ungochani, they anti-production. Lot achibuda Sodom, he lost everything. Good person lost everything. Why? Ungochani, uri nani productive. Lot anakuita ungochani, ungochani wakaita Lot. Chimwe chakaluza at the end, madam. Akabuda mkomana Yonse kuri George. Why spirit environment yakagara? He was a good man. Akachengeta vatumwa, nyasha dzikamuwana, but he lost something because of environment. Nzvimbo inogara ine nyaya. Wasatombonzwa vanhu pakaitika nhamo, vatini munhu wati takamirira sekuru vari kuLondon. Havatori kuti vanoita nezvei, vanongoti vari kuLondon. KuAfrica kuno kungoti London itori mari. Hazvina basa kuti noita nezvei, totokumirira panhamo. Kuti handina mari yabati 2 paper 1 abva kuLondon. Uri musikana unogona kutoipfimbirwa kaiyo. Plus 44. Onyengwana George kumuzaraba nobomba namba plus 44. Nzvimbo inogona kukupinza chidhiri chakanaka. So region vakamudzinga mu-environment vakamuendesa kumakuwa. Ane potential to affect 10 cities. But akadyarwa mu wrong environment, the society. Tine shamwari yedu yaigona bhora kumareserve kumaini kuJumbo. Akangofa achigona bhora kuJumbo kwacho. Veshe vamunoti vanogona mutora mazana vagona. Anjataura mazita, tii dakati musataure mazita. Murumairi wa bhora iyoyo. But airoera kwedu. Zvazvangofa ibaba Satana anongokurova nzvimbo, hakurove chipo. Chipo anokusiyana nacho anongokurova nzvimbo che. Gift yawinayo iri so powerful. So attack yakaitika pauri is just a place. You need the grace of God to move you. Mwari anoti kuti kuna Abraham, ibva ikoko gari stove. Uende kwandichakuratidza, ndichakuita munhu mukuru. Ko Mwari matadza here kunoita munhu mukuru ndiri kwedu? Ndinogona, but nzvimbo inogona kuchibvuta. Varume 2 vakauya nawo kuna Jesu vari mapofu. Jesu ndokubva abata ruoko rwebofu akabuda muguta.
anoporesa akaziva kuti nzvimbo ine ndikada kuzviita anogona kusapora iye achiporesa. Zvipi? Jesu paakabudisa munhu muguta zvanzi akasvika akapfira mate kumeso ikofu. Imagine auya nehama dzake dziripo opfira mate. Hama ndo dzaibata Jesu kuti maakuita sekotani. Hama inida kupora kwete kuchinyirwa kwamuri kuita. Saka Jesu kurusa chandiri kuda kuita achidi vanoona chinoda asingaone kuti azoona. Saka achidi environment yandiri nevanoona handitopedzerana tiri tu. Saka Jesu akabvunza murume paBethsaida, John chapter 5 verse 7, unoda here kupora? That naturally haisi good question. Munhu aenda kuchipatara anoda kupora. Saka munomubvunzirei? He was surrounded by sick people for a long time. So vanhu vagara muproblem for a long time, they also become a problem. Amai vangu kudombosha variko. Kare pavaibika nehuni taifika vashanyira. Mavafondera vaifanobika variko. Muchingosvika kungopinda mukitire mari muchivakwazisa. Taibuda tichikomplena, tichinobuda misodzi neutsi. 5 minutes utsi wanga watisota. But mchembera apinda imo 2 hours. Saka ndefika mchembera akasimba. Ndikadiscover kuti ama first days akagara ikoko aitongobudawo misodzi neutsi. Later the system was now damaged. Hakusi kusimba kukuwara, but kukuwara kusvika kusimba. Hapana ndinzwa. Chiri normal ukasvika pane utsi kubuda misodzi. Chisiri normal usabuda uri imomo isaide kuti unotorwara. Wami environment yawasvika pa ambuya vaiti vakati tikatandara pamoto so chembera yake ikatima neruka obva anditi endai unotora kapu muzukuru mumba nekutya kwava tonazi kumagetsi okumira padho kuti handisi kuiona vaikubata ruoko wopinda newe murima imomo oti ichichi wotora kapu so munhu akagara murima for a long time anoona. Rima is light. But if you take long in darkness, automatically you begin to see. So I don't know what the Spirit of God to get a message yet. Because you will correct. I don't know Lord, I know Virawa Ngochani, but Ngochani, what affect a lot? Nekuda kwa environment. Vanasikana vake vana kuroorwa. Akaedza kuvamaketa kuvaadvertiser. Kuti musabati vatumwa vauya, torei vana vangu avaimhandara. Vakati we don't care. Toda varume ivava. Saka vana vaLoti havana problem. Mudhara ndiye akaita wrong decision yekupinda mubad environment, although he was a good man. An environment can affect. Saka uchana Mwari pavakasika Adamu, ndo vakamisa mugarden. Adamu anakumbira kusvika mugarden. When God created man, he put man in the garden. Environment ya unooperator better. Kana watadzira Mwari, auluze ukama, unoluza futi environment. He was chased out of garden, not out of relationship. So with the help of God, I've brought forth a son. Mwari aitova na Adamu kunze kwe garden. But Adamu chakaitika chi, Satani chaida. Kuti munhu aluze garden kwete ukama na Mwari. Munhu atadzira Mwari akakudzingwa mugarden kwete muukama. Why? Because pawakuenda kuchamera minzwa. Pawanga uri hakuna minzwa. Minzwa chi? A hindrance to production. Mugarden reign mamsina minzwa. That's why Bible reads pawakuenda thorns and thistles those shall manifest. Which means why operate musina ma hindrance nokuti mu right environment. Darwe kana likanzi ratadza kukuraya bali likangokutsimbirira mumvura mvura inopindira aufeme. Kana riri mu right environment advantage iri pa environment yariri. Garwe likangokubata likakutsimbirira arinani tekukuraya unoraiwa nemvura zvinopindirana ukama kumaraini. Hakuna mwana wefish aneta malessons in swimming. Why? Because God commanded the waters to bring forth fish. Environment is designed by God. Kuti hove irarame irimo.
Sauchana hove ikabuda mumvura hauna niti yekuirova, ikangobuda unoisiya, inofane kubuda. Kubuda kuri enough kuti ife, apatomboda fight. Why? Yabuda mu environment yakanzi naMwari rarame iri. So vazhinji chata affecta dzimwe nguva is the environment. Kune mweya wenzvimbo, kune mweya wenzvimbo wekuti zvese zvabuda zvakanaka wataura nyaya dzako vanhu vakufarira, wobva wataura kwaunobva unonzwa kuti finish. Musikana namuda akati nakei, but paangoti masvingo navanazati kudhura kwega kwega. Iye asi kudhura nerudo uyu, but paangoti masvingo akutodhura munhu. Asi kuti masvingo unodhura vanhu takanzokudaro sa. Munenge madanana mushe baba, kusati patuchibva kubidziya kungoti masvingo zaenda broke. Omwe vanozoti mahwana mulavu. Nzvimbo iyi yakapendwa nependi yekunzi too expensive. Zvese mataurana zvakanaka, nyaya yabuda zvakanaka, kuzoti address matiravharana. Muchibva papi baba mumajubheki kuzoti tinovharwa pano. Munhu angoti majubheki asi tsotsi munhu, but angogarawo zvake ikoko. Utsotsi hwevamwe hunonamirwa pauri majubheki aya. So rigero chavakamuita, vakamubvisa mucommunity, musociety, vakamuendesa kumakuva. He was not dead, but airarama among the dead. They wanted to kill the mindset. So the Pharaoh intelligence dzake, he adopted Moses. And langa ataura kuti vana vakomana vese vaberekwa urayai. Sei akazviziva kuti Moses mwana wemuHebheru ndokubva achengeta. Akazoti another way to kill is to adopt more consider as an environment different. That's why Bible Hebrews 11:24 ichiti, when he grew up by faith which is knowledge, which is information, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God. As long as when Moses grew up by age haikwane, information that is knowledge. Ndoba akaramba, iwe kuramba kugara kumba kwa mambo, unomakisa, uchidzokera kumatangwena kumarokesheni. Because vanhu vanosangana nawo munzira, ndatobva kustate house wakwenda kupi, ndakwenda kuNorton, unozota unokwana. Ubva kuNdaro, utobva kuNdaro unogara kuNorton. Boy to salute kochidya zvakanaka, uri kuenderei? He grew up by faith. Chari kuramba environment yaiva toxic. Havana kuuraya Moses, vaida kuuraya mafungiro aMoses. Bible notes, your mind must be renewed by the word. Kwete removed, renewed. Pfungwa dzinofanirwa kuvandudzwa neevhangeri yaKristu. Why? Nekuda kwokuti Mwari kana ati Abraham, alright, inzwa izvi, chero kwauri ukanamata uri ikoko, Mwari anokukomborera. Hadzisi nema, it's half truth, not complete. What is the complete truth? Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera. Why? Nokuti ndiye Mwari waAbrahama akati bva uku uende kundokuita munhu mukuru. Ndiye Mwari waIsaka akati usaende eJipita, stay in Gera. Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve ndokune blessing. So yakusaziva kuti kwandofana kunge ndiri ndekupi, unongoti kwandiri ikoko munoti Mwari hazive, hana simba here. Simba anaro, nyasha anadzo, but the environment can affect you. Chiremba kana warwara malaria hatanga arapa zvimwe zvese, kana achita matesti emalaria anobvunza kuti hamuna kufamba here, mamuri kuMuzarabani here kana kuChirundu, ukangoti asati malaria. Vachiti anofu vanhu kwedu vanobata-bata, havabate-bate, wakabatwa nenzvimbo ikoko. Tine vanhu vaita vakapiwa pension kuJuba kumazuva kwataigarawo, vaidzokera kumusha kwavo kuMalawi. Saka vazhinji vaisvika vachifa. Wakafamba mbiri yekuti ukadzokera waenda kupension unoroyiwa nehama. Kuzodiscover kuti aiwa environment inouraya, malaria. Vachitofungidzira kuti uroyi nzvimbo indandani nomwe sekuru vangu vakazoshaika. Vaiti mukashanya kuenda kumusha, vaitora ivhu waisa mukapu, pana kambozvi experience, waisa mvura monwa. Kudi ikoko utora environment woisa mauri woidominata, so that zvirwere zvenzvimbo dzinoziva kuti ndewedu hatibati.
Amina knowledge yo vakaitora kopi, but it worked. Zvaishanda. Vakuru vekudhara chero nzvimbo yawasvika vaitora ivhu kunanzvisa kana kusamukambira mvura voti inwa. Hausi uroi. Kuunderstanda kuti environment inogona kuresista vaenzi yogamuchira vemo. Saka kana watakura ivhu warenwa, you become part of the system. Kana zvichidaro mu physical realm, the spiritual is also true. Lot anamvira aita ngochani, but ngochani waka affect a lot. Ane vanasikana tu vaiva mhandara vanobvira varorwa kwete nekuti vanga vasiri mhandara mavirgins chaiwo, but se vanhu vasina kuroora vanhu vanga vangochani. Saka iye anobvira ava ngochani, but ngochani hadzina kuroora mwana wake. Saka ngochani waka maafekta iye asiri ngochani. Environment ine machallenges. Patakakurirawo kune zveko Mwari pakati wanira tikabuda imomo unotozoona kuti iyi ndo ina got married at 20 unongori mfana ungobva kuchikoro 20 years watopinda basa kumaini watonika mbakako watona madhamu ndozveko. Hazvidi kufunga kuti life yakamira sei ndikakura ndozodii ndoronga zvipi ungoti graft madhamu. Ndo kujumbo kwacho ndo kumaini. He knows he's my brother, he knows what I'm talking about. Zvonotozoona wapano manje kuti asidenda kati wopa 25 do plan life ndodi unozvifunga sei muenvironment iri wapinda basa vamwe vako nokudzote tora munhu wako uchadei. That's why John 5:7 Jesu abvunza unoda here kupora. Anomubvunzirei munhu auya kuchipatara kune vamwe paBethsaida. He's surrounded by sick people. Vava sick for a long time. Vane a different mindset. Chikuru kurarama. Munhu atambura nguva refu haachada breakthrough angoda chikuru kurarama upenyu baba. Ndo zvazviri ndo life yacho. Sitakatibvawo kure kuMalawi tichiya muno mune varidzi vemo. Vakuru ko China ari kubva kuHong Kong vachiita mabusiness. Iyi haisi distance imindset. Nhamo yatinayo vazhinji ndeyekufungidzira kuti bosi kwatakabva kure saka kune varidzi vekuno. It's not about distance. Mindset yaiva yekuti ukangoenda kuZimbabwe ukapinda basa ukangoita mhuri yako hawarwisa. Vakuru vedu vadzokera nemabhasikoro. Kunzi adzoka kupenjana nebhasikoro raka kana pane paicelebrate zvinhu kubasa vaipiwa mabhasikoro. Ende munhu aitofara bhasikoro neredhiyo wasimuka zvingaiti. Ende uchinzwa news dzausingade but hapana zvokuita. Yaiva achievement yemakore acho nenguva yacho. So kana une mindset iyo uri surrounded navanhu ivavo, even uchida chakanaka chinokorruptwa nezvisina kunaka. Kune masongs aunogara uchitoimba iwewe kwete unoada arira kwenguva refu. Hamunaziva wega unongoyekera ungoimba so rambai makashi uchishinga uzvarira nguva refu. Goliath chinhu chaakagona hakusi kuuraya munhu kupa vanhu information inovauraya vega. Aingowapopotera kuseni nemanheru. Mbiri yaGoliath ndeyekupopota kwete kuuraya. Mbiri yake hombe ndeyekutourayiwawo. Munhu akauraya Goliath anga ari muenzi kwete vajaira kuswera vachinzwa Goliath. Information yakapinda kuvanhu vanga vari against Goliath kuhondo ndeyekuti anorova anouraya sarudzai murume ndokuuraya every day. Saka vaitya munyowani paakauya muenzi paakauya. It was a difference. Yeah, talk to him, Panza. People of God, hear me very well. Environment affects my decisions I want to make in life. Can I stop? So Jesus chamupa kubvunza unoda here kupora munhu yaanotoda. But environment yaari yagara for a long time as a loser, the mindset is changed. Mazuva ndaiva kuchikoro ndakamboita number 33 ndikasvika kumba ndichifara. Mudhara was happy. Tikati ndofunga this time abasa mukomana ari kufara ndakabata report. Tikati uya ndaro ndikaenda ndichimhanya. Mudhara paakatarisa ona number 33
saka uri kufarei? Ndikati ndakunda Semu. Semu angaita 34 ari neighbor wedu. So ndaifunga kuti kukunda Semu kupasa. Yati muri madofo ari kukundana muudofo imomo. Environment kandakagadzira kuti ndikangobhita Semu, I've done something good in life. Saka tonaone makwipina vamwe vanhu vasiri kuita zvinhu zvikuru muupenyu, vari kungoita small, but to you wasimuka because uri kuvabhita, but mese muri kulow level. The environment can be toxic. Hauna basa nenzvimbo yacho, unogara mujuraho mako, unoita zvemumba mako nemhuri yako, hauna basa nekwaunogara. You are right, but nzvimbo yacho ine basa newe, because that's why Mwari akabvisa vanhu muEgypt achivaendesa kuCanaan. The same God akagadzira inonzi Goshen in Egypt, but akasvika pakuziva kuti kana ikanonzi Goshen but vari muEgypt, they must move out. Kwavari kuenda inonzi Promised Land, the land is fertile, the land is favorable to them. Kwavanga vari land haina favor navo, kana vakatonzi landlord kana akakufarira, problem is one, mwedzi ukapera unobvisa rent. Saka kufarirwa kwacho kunobhohwa manje. Hauri mwana wepano hapachedu unobva kupamure tiri vamwe chete tiri paseri paya, mwedzi ngaupere ubate shuwa. Murehwa haichapindira futi parenta, haipindire. Unogona kurarama muenvironment yevanhu vasingade kusimuka, vanoda kungofarira zvidiki zviripo. Tamuri kugara chitorooms, ndakatotora nedining, nditori kufront kwane. Ndakatora yese yemumwe munhu neshoyo. Kutora nomuziva here. But pane pazvinodadisa ufunge, ukaenda pagroup remadofo so. Kunzi anotoloja full house. Kwete akatenga imba, akatora yese nedining. Kune kwazvinodadisa. Chikozo chikopa na mwana kuti vakuru kana ukaisa katangwena kwako paground unonzi kwako kwakanaka ndoona kuti vhurika soti why because watora yese mitemo usiri unogadza vanouya vachikuudza vanonyanya kutsika maruva angu payese ipapo mema madziro akachaona kuti muri kunyanya kupenda pena muri kunyoranyora madziro muri kuita sei. Baba vari pano, vafundisi vari pano, tibatsirane maybe 6 or 7 questions tigone kupeta session yatinayo, so tasara maybe 30 minutes for that, so maybe you can quickly do it. Ndati mubvunzo ichifano nyorwa ini ndine imwe yandinenge ndakachengetera vanhu vangu inenge iri musoro mangu, ndati ndingofana kubvunza kuti baba vanhu vari panapa hatisatawana, saka toda kuziva kuti patinenge tichitsvaga paya tinozoziva sei kuti uyu ndiye chaiye, uyezve tisati taziva kuti ndiye chaiye unokwanisa kutsvaga kwakawanda here kuti unenge kwakawanda kwaunenge uchitsvakawo kuti unyatsoziva. Vanhu vafara vafundisi vanogona kundibatsira kana kuti vafundisi vanogona kundibatsira, ndingakuda riri mukategori yavakomana takuda vane experience. Ndopanonzi experience is the best teacher. Vakafamba nzendo yacho vane makore vari muwanano vanogona kutibatsira kuti zvinofambawo sei. Zvakanaka mubvunzo wakanaka. Ndofunga mukomana abvunza zvakanaka kuti ndinotsvaka kupi, ndinobuda kunze here, ndinotsvaka kana mukadzi. Zvino nyaya inoitika ndeyekuti Mwari tikanamata chokutanga
haugone ukana ukanamata Mwari anogona kukunongedzera. Asi kana akunongedzera usati waita zvese chokutanga bvunza vamwe naMwari kuti ndiye here munhu iyeyi wauyu wandasangana naye. Mwari anokuudza kana kuti hungu kana kuti kwete. Kana ati kwete osiya wotora next door. Nokuti kana ukangowira chete usina kunamata pamusoro pana izvozvo, mangwana uchazochema naMwari wacho kuti nhai Mwari makandirega sei ndichipinda apa. Asi nenge isiri mhosva yaMwari, mhosva ndeyako nekuti hauna kubvunza Mwari wacho zvanga zvichataurwa panapa nokuparidzwa pano. Saka chokutanga tinobvunza Mwari. Unogona kusangana nemunhu wokunze. For example, ndinoda kutaura ndichiti kuna mumwe aiva kuchiwesho akanamata akapuwa murume anga ari muno mutaundi waasingazive waasina kumboona asingabve kuchiwesho ikoko anobva kune imwe nzvimbo. Asi Mwari akazotsvaka nzira yekuti vanhu ivava mumwe wacho aibvawo zvakaita kana urungoko iye ari kuchiwesho ndiko akanamata ari. Asi Mwari akaziva kuti vasangane nemunhu akaziva kuti ndiye munhu wandikapuwa paipa ndakanamata uyu. Saka ndinokumbira kuti vadzinamate Mwari atipe the right people. Tinotenda zvikuru. Pane mumwe mukuru here ane zvekutsinhira. Ngoda kuwedzera pane zvataurwa. Relationship yamamuchiparidza ikatangira haifaniri kutangira kuvakomana nevasikana, asi ukagara uchinamata uchinzwa inzwi raMwari paunopinda murelationship, inzwi rawagara uchinzwa uchinamata, ukatora munhu asiye rinokutaura kuti musikana wadanana naye haasiye. Saka inzwi hatifaniri kuzorinzwa because taamu relationship. Tinofanira kungogara tichinzwa inzwi raMwari. Saka ukagara uchinamata, kana wadanana nemunhu asiye, Mwari anotokutaurira pamwoyo pako kuti munhu wadanana naye itsotsi haasiye. Iwe woita zvako nharo kuti ndinomuda idhudhu rakanaka. Asi ukagara uchinzwa inzwi raMwari, Mwari anokutaurira kana wapinda murelong relationship. Thank you. Right, ndofunga tambuka zvataurwa. Chimwe chinoitika chandinoziva kunzwa Mwari chinhu chakaoma kwazvo. Munhu anogona kunamata but kuti anzwe Mwari nokuti nzwaika rudo rwuri stubborn. Munhu wawada kana ukatonamata Mwari akati haasi, iwo ndo naMwari wacho. Kana wanyura watonyura murudo rwakaoma. So to be honest on that type of dimension, it's good to pray and hear from God. But kune vasinganzwe Mwari manje, apo rudo vanarwo Mwari hanzwi. Donga danger iripo, burden yaunozowana. But kutendeka kwaMwari kwakadai so. Iwo Mwari pachawo murelationship yako nemunhu iwe musati matomboita zvakawanda, pane masigns aunoona. Pane matauriro ake, pane unhu hwake, pane pekuti Mwari red flag vanotokuratidza. Nharo dzinozova hadzo unadzo, but iwo Mwari vanenge vatokuratidza kuti munhu wako una unhu hwake, una matauriro ake nekudini. Nokuti Mwari vakatendeka ufunge. Youth kuchechi kwedu akagoti baba ndinamatirei, ndinoda musikana right, ndikati hatinamati kuti upiwo right. Iwo ukangova right, Mwari mukutendeka kwavo hatove zvisiri right, vachisa pari right. Unopiwa size yako, type yako. Saka ukasanzwawo Mwari, ene Mwari vanogona kutozvinzwa kuti hausi kuvanzwa, but vanokubatsira nemasigns wenguva, une zvaunogona kuona. Unoyazoona kuti mashaudhiro anokuita pakanyaya yakadiki so. Itoriwo nekuti kumberi munhu akutonzi ndini mai pamusha pakuti inini.
izvezvi haasati ane senemu yako but tukiracho wati wakutonzi maisi banda unopfidza some red flags sometimes unomaona nekuti Mwari onzwa kuti hausi kunzwa but vanokupa zviratidzo kutoona unhu wake unamata kana kutoya kuchechi zvimwe nguva unotoitawo kumanikidza kunamata iye musikana wacho uri kuda wacho uya anopa excuse yekusada kunamata ikwe kusada Mwari ozoda iweyo pakatoma pakusada aripa upenyu ozoda iweyo zvako tinotenda zvaita ere mukoma maquestions aya Is there any problem kuti mukomana arore musikana ane mwana wake? Tinotenda vabereki gaitinzwe panel yevadare but ini chandoziva question iyi yakanaka but yekuti musikana ane mwana wake azvinzi amai ane mwana wawe maybe kagood way maybe inzira inenge ine petrol hazvina problem wana chidanana but rudo rune problem one harisi rwenyu muri two rine dzimwe nyika dzinopindira wega unozvida hauzvide to be honest relationship yako nemunhu wako muri two haisi enough vekwako vane zvavanotaura bozi kuronana kujenana kwemhuri mbiri hapana mberi kwako paachanyarara nokuti une munhu wawada tiri vanhu ipapo ngatipanzwei asi zvenyu muri two unoti wada munhu wako timu rekwako dare rekwenyu unoti hatiitiko izvozvo ende muzorarama muri two musina hama dzamunomira nadzo hazviko so inyaya yakakura manje yekuti inombozewa kwenyu ndiye munhu wandada nemunhu wake zvekuti kana mukasamuda ini ndamuda ramangwana rekuti murarame muri two musina hama ari tiri vanhu ndokurarama kwacho saka hazvina kuipa but zvine macomplications ekuti zvinopindirwa nevazhinji veukama unopedzisa usina ukama nehama dzako saka inyaya yakati kurei but madanana hama dzakubvuma kune vamwe vabereki vanomukutaiwa mwanavo tinomira nesarudzo yako kogoita vanoti kwedu hatidaro saka dzimba dzinosiyana saka unenge wakutombosuma dare rekwenyu tinoti wokudii handizivi vamwe vane mhinduro ipapo alright person. How do you find out or know your purpose or your gift in the house of God? Ungaziva sei purpose kana kuti chipo chako mimba ya Mwari. Ndichakupa experience side of my story. Ina handina kuprofitwa kunzi nomuvhangeri. I had a dream. Mwari une nzira dzakawanda dzekutaura nadzo. I had a dream. Muhope ndakanzwa izwi zvikaita zvaoniteni zvino. Ndakanzwa izwi. Ndakanzwa zveshuwa. Ndichitonzi enda unoparidza. Apo uparidza wacho hakuna kwawati waparidza. Enda kustreet, enda paroad, enda parengi, unoparidza. Unotanga kuzvibvunza, kuzvitongesa. Handina kwandakaparidza. Hakuna vanhu vakambozviona kuti ndine chipo. But Mwari pavakaisa izwi iroro, vakandipa conviction kuzvinzwisisa, kuzvigamuchira, kungozvinzwa kuti ndizvo. Mwari vakaisa chinhu mauri, vakaziva kuti uri kuzvidhauta, uri kuzviramba. Vanoramba vanokuisa palevel unozvinzwa kuti aiwa hakusi kufunga kwangu, ndiye Mwari. First day ndakamira parengi ndichiparidza, ndakaparidza zvekuti ndakadzokera kumba ndichizvibvunza kuti ndinere nandichitaura izvi. Ndazvitora kuti zvese izvi. That was a sign. Because Mwari vane chavaisa mauri. And the area in the calling yako, you don't struggle to do things. Kana ili area wakadanirwa, chinhu chacho chinoita nyore kuzviita. Kana kuri kuimba, une nzara nekuimba kwacho, unotodogara uchiimba, chese chichi, mune purpose necalling yako, mune nzara neshungu yekuda kuzviita nguva dzese. Saka the drive inogona kubva within,
kana kuti unogona kuprofitwa a word of prophecy kana kuti a dream kana a voice in a dream. Nzira dzacho dzakati wandei, but chinhu icho chokuti uchizive kuti ndicho unonzwa mauri usazorora ukasachiita. Indiri type yekuti ndikasaenda kuroti unoparidza ndotonzwa zuva ranhasi pane chashota kutobatikana chaikuti ndozudza nega kuti handa kuzoenda kustreet. Why? Because Mwari akachidyara, I'm wired to do it. Ende ndinonzwa joy ndikazviita. Vamwe vachindonyarira so tsanova road boy ndomushe manje. Why? Because kana une chimwe chipo maurika usatarise kuti vanhu vese vachakusapota. Handine chipo but hadi kumira neni, kana une chipo itomira. Vanhu vane tsika yekusapota munhu akuita kuita ane pfungwa yekuda kuzoita. Vanhu havasapote vision yavo, vanosapota kana wa-established. Ameno kana pana munhu anoda kuti munhu angazive sei chipo kana kuti pajeka. Alright. Why? Nditaure adaudzwa ndozoverenga izvi. Pana abvunzwa kuti saka Mwari wacho tinomunzwa sei? Right. Mwari vanotaura nzira dzakawanda dzakasiyana-siyana. Mwari vanoshanda zvichidavana nemufundisi, zvichidavana nababa wako kumba namai vako, kana zvichida neshamwari. Ukaona bhuku raJudges chapter 7, Mwari kukemberi kwaIsraeri vakashaya munhu wokushandisa kusvika vakaudza Gideon kuti tora muranda wako pfuura uende kukemberi vaMidhiana. MaMidhiana anga ari ma-enemies, vaida kutorwa nawo. Asi Mwari vakati kudii? Tora muranda wako uende kukemberi vaMidhiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii? Zvanhu ndanzi neBhaibheri, Gideon paakasvika ikoko akanzwa vanhu vati ndarota chingwa cheBhaari chipunza musasa. Zvane mumwe hakuna mumwe munondo waGideon. Akazvinzwa kupi? Akazvinzwa kuma-enemies. Saka fomula yekuti Mwari vanotaura so vogumira apa. Rega nditaure ndichiti tine nzira dzatinoziva nedzatisati taakuziva, nokuti Mwari uyu une zvitsva misi nenguva. Vamwe vanoona maangels, vamwe vanoita madreams, vamwe vanotonzwa kuparidzirwa. Ini mazuva ndaiparidza kustreet ndichibva kuwadzana, ndaiti ndikapinda mukombi, vanhu vaiti vakataura nyaya, ndaitonzwa conviction mandiri kuti nyaya iri kutaurwa ndo nyaya kuti unonyatsoparidza, ndo era ine vanhu utore vhesi yakati. Saka vanhu zvavo vanototaura kana pamusika, Mwari anogona kuvashandisa kuti unzwe zvavanotaura. So formula chaiya tingati anotaura so tine dzatinoziva but hadzisi dzese. So by experience ndo zvinhu zvandinoziva. In dreams, preaching, vanhu vachitaura muzvinangwe nemuroad, mwana mudiki anogona kutaura chinhu chekuti munobvunzana kuti audzwa nani, mwana wezera rake anoziva zvinhu izvi. Kune imwe meseji inotaura mwana yekuti munovhunduka kuti uyu. Pane mazuva atainetsana kumba mwana wangu mudiki akanditi, Daddy, you don't like mom. Sana akuchizoa love yangu na mai vake zereroni. But papa kuchidhaisha unotozinzwa kuti no. Mwari unotaura hivi nevana vadiki. Saka hatigoni kulimita Mwari kuti anotaura so. But iwe manje, iyo kunaka kwavo Mwari, vanoziva level yavanogona kunyatsotaura newo ukanzwa. Anoita mwana kana kachida sadza kanoti tata. Spelling haina basa. Kanitoda sadza iroro. Kana kanodyira kutata ikoko. Zvochiona uchida kukapa ukati osadza unoti otata. Chisiri kuchinja iproduct. So kunzwisisa level yemiri unoita kuti uridete naye palevel yake. So ndinoti ndakava neconfusion kuti Mwari ataura. Pasina malessons ekuudzwa kuti anotaura so. Ndakazvinzwa ndega kuti ndiye Mwari ndipanoti ndakutoenda. Ndikatomira pale ndikati Mwari wakanaka ndikona patoni order usaparenga pana order. Bali musota kamira ndichiparidza vanhu. Mawindi akadza kuti nyara naifundisa paridza. Ndega kana vanoziva kuti aneni zvishuwa Mwari. You always give you a sign kuti ndiye ari kutaura muupenyu hwako. Rega ndiverenge kaburai panapa. Tanyorwa ndoerenga. Zvinoita here kufambidzana na student pastor. Student pastor munhu
Ndoverenga ino. Vanada nyaya. Zvinoita here kufambidzana na student pastor asina kuwana. Ari mwana wesangano. Pamwe ane age difference 7 years. Pamakore haana problem. Pamene dzimwe nyaya. Age difference 7 years haina problem zvayo. Student pastor munhu ende pamondo kana wako kuita mai mfundisi yanga yakaipera. Student pastor munhu ende kana achirevesa ntaurira munhu wake ndova nano yacho. Ndizvozvo rudo sometimes harina basa kuti ane degree uyu ndiengineer uyu ndiani. Chikuru kuva nemba yenyu ine ropafadzo yaMwari. Ndiri muyouth but married. How do I handle pain? Yekuti my husband ane mwana kunze. My heart is bleeding. Zviriko. Haana kuti your heart moyo wake. But regaitauro chinichi. Kana vanhu mawanana mabudirana pachena. Pain handizoti inobva kupi. Because wazvitambira wakuvhuma kuti mumwe wangu ane mwana wake. Wazvitambira. Because kana usingatombozvikwanisa usingazvide une mukana wogara wasiya relationship yacho. Kwete kuti wazvitambira waamo woti zvinorwadza. You are being unfair kune mumwe wako. Unless iri nyaya yekuti wazodiscover iye anga achikuvanzira. Moyo unogona kurwadza but isingachinje manje. Imba yenyu yanga kuti muchibatsirwa kuti muchisiyana. Amene kana uchibhiliva mu divorce history but to help you unozoenda kuno kuti ane vana kwete mwana. Why? Because dzimwe nguva kuprotecta kwaaita achikuvanzira. Pamwe anga aona kuti usati wachikurei pakuchiyairirira chimichi. Because kune ma-issues anogona kugadzikana, aunogona kugamuchira with age, with maturity and understanding. Indakakura mumba medu ndichizviri first born. Ndakatozvidzidzisa kumai manje. Handisi. Ndina mukoma. But handina problem nazvo now because ndakura ndakuunderstand life. But ndakakura takatanga kuzvidzwa tiri papadhaigona kuti ndakana kunetsana. Saka kune chimwe chinhu chaunogona kuzoudzwa with maturity, experience and understanding chaunoti haiwa muupenyu zviriko. Nokuti zvinhu izvo zvauri kujaja zvikaenda kusaidi kwekuti ihadzadzi yako yasangana nesituation iyoyo. Unogona kuti haiwa bvudzi zviriko but worurapa kwako. Kana aikuvanzira moyo unotirwadzei but nyaya dzinotaurirwana zvinogadzirika. Because haangaurai mwana wake kana kurapa mwana wake. Vana vanoda kuchengetwa zvine ropafadzo naMwari. Zvaunoda kuti Mwari vakubatsire uregere kurwadziwa nazvo uzvitambire Mwari vakuwanirei nyasha. Hakuna Mwari chaanotadza kana kugadzira. Kuti nyaya uibudire mumba handinenge iri weti. Ndachada musha wangu mwana wangu kurwadza ari mwana wake. Handizive. Regai ndiverenge chimwe. Kana uchinota zvinhu zvichizoitika asi wokanganwa wozorememba kumberi, calling yako inenge iri yedream here. Munhu ari gifted in my dreams must also be prayerful. Why? My dreams are tricky pakudai. Unoona kurota the opposite. Unoona kurota muchato ruri rufu. No danger in my dreams. As long as chawarota ndicho chaicho. Pamwe pacho dream racho unoda kuinterpretwa futi. Riri kutoreva the opposite of it. Unotoenda munhu uchiti uri kuchata iye achifa. Because wakamuona akapfeka gauni achichata. So pese paunoita ma-issues ema-dreams, paunomuka mangwanani ega be prayerful. Every gift unoita feni, unoifuridzira, unoikuchidzira neminamato. Because wakaipa hadi kuti uoperate gift yako. Because inobatsira the body of Christ neupenyu hwako.
Saka wesa mzandi nechipo kunamata ngaive lifestyle yako. Gara uchinamata nezvazvo. Chipo chako chakanakira kereke, chakanakira upenyu hwako, chakanakira basa raMwari. Saka wakaipa akungava prayerless. Ndoba kusura uchingokangana wozoona kuti zvaitika kuti asina kambozviona, asina kambozviona. Wozi kutopiwa mukana wekuti uzvioneswe inyasha chipo. So ndofunga ipapa ngaendevereni. Jesu paakabva panyika akabva ane mwana here? Simutadza kuerenga. Alright. Yadarika. Vanhu vangoseka saka yapindurwa. Ndofunga mapepa ari panapa. Zvinoita here kuti ndadana nemusikana wangu ane shamwari yake ndomutsura here kuti vasawira neshamwari iyo. Ndofunga ane shamwari isiri right. Munoonesana the reason why usingade kuti atapene munhu iyeyo. But panoitiki pari dangerous kupa munhu mutemo usina kuroora kwakatoomei. Asi kana mune pfungwa yekuroorana muchionesana, kuudzana kuti ndiyaonaka munhu wanomira nayo newe kubawa anoita zvakati anoita zvakati ane makuwa nekudii. Relationship yedu inogona kuafectwa nemunhu muchidanana muchiwirirana, aiwa anosiya because haungazoluza imba yako nekuda kwekuda shamwari. Kana Mwari vakataura newe that you are anointed for your ministry yekuva pastor, wobva vanyarara, what do you do? Kana kuti wobva waregedza manyarasha, wobva waregedza iyo Mwari vakataura newe kuti you are anointed for ministry yekuva pastor, iwe wobva waregedza. No, zvazvinoita kana chinicho chaMwari vataura kwauri, you need elders, people vaunotaura navo vakubatsire kuunderstanda chinhu chinonzi calling. Kwauri chiitsva kune vamwe zvakatoitika kana vakatodanwa kudhara, they understand. Pamwe madanirwo ako akatofanana nemumwe munhu waunotoona achitoparidzawo. Kana uri muvhangeri, mavhangeri aripo. Kana uri profita, maprofets aripo. Kana wakadanwa naMwari, danger iripo. Ukaregera zvawakadanirwa, chimwe chese chaunofokasa nacho hauna nyasha nacho. Nyasha dzako dziri muline of calling. Zvimwe zvese zvauchatry haungofamba successful 100% nokuti wakasiya kune nyasha dzaMwari dzawakadanirwa. So you need elders to help you. Kuti ndakanzwa kudanirwa mandiri pandakazomboneta ndikasiyana nazvo, ndoita sei? They will pray for you, they will revive that gift in you kuti uite basa raMwari. Ndanzwa panzi tinonzwa kutaura kwaMwari, anotaura sei tagoibata. Ko Bible rinoti who finds a wife finds a good thing. Ndofunga iri malines ezvinhu zvatamboverenga kumashure. Tinatoerenga pane chinonyorwa musha, ndoda kuti tibatsirane kuerenga. Mamwe
mamwe andinawo ana akakufanana akutaranya kuti kudana nemunhu but ane mwana wake saka kuti fanane ikasara ndeaka ani zvinoita here kupfimba musikana but vakazochiya o 3 years younger aiwa haijana basi 3 years oh you're almost of the same age 3 years younger ndokuda pa age difference pangazoita nyaya hombe maybe pakaita 20 years to 15 or something but from 10 range iyoyo mind dzenyu dzinonge dzinofungirana zvimwe chete muri wese muira kwenguva imwe chete kana vanhu vakaedzana vanoroorana inini am 46 my wife is 45 towirana zvakadaro yatodita sekuru tokuti gogoita imushi titoenda takadaro ende zvinogona kubatsira kuti munoonesana zvinhu zveupenyu from the level imwe chete yeira yamakakura mamiriro ezvinhu nekudini nekudini you can help each other easily ndofunga mapepa atinawo apa tapedza nawo sandogona ku alright regai tinamati baba takutendai nekuda kwewisdom nekuda kweuchenjeri nekuda kwemashoko uye nekudzidza uye nekuonesana nehama neshamwari youth ndiyoyi zvavachema zvavanoshuvira mwari vane mwoyo inorwadza marelationships ndiri kutaurira nyasha dzororedzo restoration favor kusimbiswa nekugoneswa muzita rajesu amen. Thank you so much church.